mukadzi wangu dare rinono atora zvinhu zvangu zvese akuita akuite zvayo akuti hazvina hapana chako makaramba naye hatina togara mizi togara tese ari kutengesa zvinhu amai ndinomurume kutengesa zvinhu ka garai mati mungu mukutengesa asi murume nyamuchamuda ndomuda murume wangu mukutengesere zvinhu zvakaitika inyaya kuti taitamba mukando changamiri tatamba mukando saka ngaa mazuva ekupedza kuti tichivhara mukando pataenda kunochengeteswa vanhu vachiita mari yemukando nemurume wangu patinotora 180 yekufanira kutenderedza mushopu tadaro mari yevhuda yanaibu ndaisa mushopu saka murume wangu akatenga motobheki anganditi madzimai ndikumbira munhu kwereterawo mari kupi kumukando 500 vandamukweretera 500 vatenga motobheki ine zvakanaka hande yakudzoserwa mari yemukando pamwana mari yakudiwa mukando murume wangu akakwanisa kutsvaga $50 pa 500 ndiyakakwanisa kundipa kudzorera kumukando iye aita zvokuongezva achiti akaenda unoonga tuchuma taanenge awana tuya achaita sei haachabuditsi akuisa mbomwa kutonotengesera kunyanya mumashopu ndikati aiwa haribve tidzosere mari yemukando ndiyekutese motobheki ndiyani ndiyekutese tagara kudaro ndatora 180 yakatondiperekedza nemotobheki unotora kune munhu aichengeta mari taenda ndaisa mushopu bamwana wakafunga zvokuti mapatsi emotobheki aita sei yafa zvikanzi yemaikeira ndipewa $50 ndokunogadzirisa ndinotenga mapatsi kuharare vanati nasimbokwanisa kukupai mari mimi mune mari yaminayo yamukupairota nemotobheki nje haiyo shandisai ipi iyoyo mari yedu ndabva ndaitora vandaiviga ndaiviga kudaro bamwana sho akaenda kuharare bvonotenga mapatsi avo wakarayira mwana kamwana kangu kane 4 years zvikanzikera ndakuenda kuharare kutenga mapatsi emotobheki wabuda kubaina nakudzoka kuharare kuseni bvandamuka ndaudza mwana wabangu kuti munya bamunina kwawana kudzoka kuita kwakaenda kuharare asina vanhu vandirayira varayira chi zvikanzi namunya fonai mama vandazofona muri kupi zvikanzi andamubhazi ndafuya vauya kudaro mari iye nandinayo mwana akabva avhiringika kamusikana kaye vandaibvisa pana ndikaisa kuseri kweraisi mushopu pandinorongedzera raisi vatatora $5 vandahaya mudhokuenda nemwana kuti ainobatsira saka pandikaikana mubhaketi mama mune hembe dzemwana mucheche wandikabereko baba pawakazouya wakabva wandibvunza zvikanzi amai mafuta ari pai da kuisa bhatiri remotobheki vanoti handisi kuziva ndopa wakaenda mushopu wabhudhunura vaona mari yeri mupi vaneiitei vatora vatobuda vatoenda munhu azoya unotenga kuna nyika nekutarisa mari mubhaketi munhu ndikati aguna mumwe atora mbiyangu ndiyaita sei atora mari ndirimusemanje pandawagarira parodhi aunda shuo ndatibakera mira ipapo zvanzi asi kukwanisa kumira ipapo toenda kwandipeni ndikamirirwa nemunhu wadzoka maningi ndati bakera nasi manje mangwana tokuenda kumukando mari yatikatora iye kuna atita maifuka yedu anodzorera uratidza vanhu mukando kuti mari yakaita sei yakakwana ndipei mari yemafuta zvikanzi ndombotora mari ndikati aiwa ndimatora pamatsvaga mafuta mbake ndomumaita sei matora mari zvikanzi handina kuseni kudamuka vandaubvudza kuti zvikanzi handina vandasedza asekuru hanzvadzi yamai wavo sekuru ndonyaya iri panapa sosososo kana sekuru iwe manoti buda mumboyo kuno kunzwa bamari keyo vakabva kuda chobvagara pafamba zvikanzi ndambotora mari ngati sekuru abva namunhu ambopinda muchokunze kwani pabakeini zvikanzi nasekuru hainya dzinyandidzigoni kupiwa kusapiwa mheno ininda kutoenda kwendoita sega nchingwendonoudza biyangu yomukando nditi sei ndinozvipira nini mari yandikatora iye yandikatora kuna mefuka 180 ina handina mari murume wangu anditorera mari vanhu mukando kabati hamungambodaro bakera vanodzoka nayo kana vaita sei vatora
timbomira kusvika kuma12 vanenge wadzoka shozotamira hapana chakabuda zvikanzi atingotambe mukando kuyi ku500 kuyi kwakasara 99 yanga sara mari nichipedza chikwereti amira uchenjera kana saka imimi mukutaura kuti makazvitengesa zvinhu pamusaka kuti makatengesa chii aiwa handina kumbotengesa zvinhu zvandaitengesa zvanga zviti zviri mushopu zvandaitengesa zorora mari kumukana ehe babake taura ichi handina kunge ndapuwa mukana kutaura ndangotaura ndizvanje uyo akatora shopu yangu kuiita yake ndakamutora ndine mashopu mawiri uyo ari musikana webasa achitengesa mushopu uchimudai mukadzi mbandamuchii mukadzi uchimudai ndakutsanangura mukadzi uchimudai bvunzo ndakudadzirisa mukadzi uchimudai ndakutsanangura iwe takapita zvakutaura mukadzi uchimudai here handina kupuwa mukana wekutsanangura andonda kupa pati mukadzi wako uchimudai here handina kutsanangura dati mukana ndowandi kukupa ndikukudza mukadzi wako nomuda here mukadzi wangu ari kundivimbisa iwe temiki handisi kutodya sadza rake izvozvi saka handichakukwanise kugara naye orit auchada akundivimbisa mushongaachitaura hako ndaisita kuti wavoita wose vakadzi tovatora panguva yakasiyana siyana mumwe unogona mutora ari patachilai vachita mukadzi wako mumwe unogona mutora achizvirakobvira mumba saka zvokuti anga aishanda mumba kana kuti bata wakadzi wako hazvina basa mabhesizi aya hana basa toda kuti tutaura nyaya iripo yekuti akutengesa zvinhu nganditaure chikonzero inini akandidzinga mushopu mangu akanditi muno mamuna chako akaendotora mari yemukando ndiyani ndakamunyoresa zita akaendotora mari yemukando ndiyani tinotamba mukando ndakamunyoresa zita kumukando ndiye akanotora asi ndakamunyoresa ndini atumwa neni vakadzorera mari takadzorera kupasara $90 $90 kechipiri makatora mari ndiyo yatakatora chete kwa 180 tina kuningina zvimaita sei imari yatikangotora bhatadzosera tsanangura zvaratsanangura nganditsanangura tsanangura tatora mari iyoyo pasara $90 pasara $90 wainani kuti iweyo ndauya na ndaibvunza nyaya idiki but utoona kwatiri kuenda tichapedzisa tasvika mukurambana wainani ndauya na ngavauya wainani hanzadzi yasisina vangaiwe baba mukomana mukoma womunhu ingawe mukomana hamupfungwa rikanyaya kadiki matozoona kanitemiki mukati ngachendera kumberi tatora $90 kwasara $90 uyu bhati mari yangu ndikuida mari yedu yese pamwe hanzi ndikuida mari yangu tikati ko iwewe mari yako kuti ukuida iwewe ukaiwana kupi banditi ndakaihura mari iyoyo kuti ndiwane zvakati adaro handisi ataura kumana apa ati ndakaihura ndakaihura akati ndakaihura asi tagara takuda kugowana maripi iyoyo saka ndikati iwewe chinovharanisa maripi iyi ndichawana zvokuita inini ndichawana mari yekuti ndikapi papi mabuya kana kunzwisisa bandituka zvinyanzi pane vanhu ndakasvika kukutsanga nematukiro akandiita akutuka akandituka zvinyanzi zvese ndandikapfekera hembe panapa mukadzi banditi iwewe mwana wako ndicharova mwana wako kana ndarova mwana wako nendichitsvaga ambuya wake kana ini ndisati zvemusha ndichasiya ndarova amai wako akavarova asati avarova ada kuvarova zvo zvainditsanangura kana ndisati zvemusha ndichasiya ndarova amai wako apa ndicharova mwana wako kana ndarova mwana wako nendichitsvaga ambuya wake
ndobva ndawarowa. Anotuka amai vangu, anotuka vakoma vangu, anda wese anotaura ndowarowa. Neni futi anondirowa. Ndorowa. Asi akanditi iwewe ukandirowa ndokuendera kumapurisa. Saka ndozvandinotya. Wewe waunorowa unoenda kumapurisa. Aiyo, akanditi ukandirowa iwewe anditi ka. Iwe waunorowa andanokurowa ere? Anondirowa. Wakamboenda kumapurisa uri ndikurowa. Andisandaenda kumapurisa. Kose usingaenda. Inini akandirowa here zvari. Wewe mari yako. Nechika mutemo. Zvari akurove. Patena zvaabhizwa ka. Unofanwa kutsvaka kuwandira kuti urarame usingarowa. Wakaenda kumutemo kuti ndikurowa. Kumutemo handakuenda. Sei zvisina kuenda? Kana kuhama dzangu. Kuhama dzangu ndikwandikaenda. Wakaenda? Ndikaenda. Sure. Una akadzi wangani? Ndine wani here. Yande mberi. Kumari yako anoshanda nemudhirugara. Handina mari yandinoshanda. Hapana. Tauratienda kunoripa kunowana ndokandowana mari ndoita zvekuripa kutakura vanhu pane vanhu vanongowewo mahwani-hwani taura nyaya yako bhozi asi ndaona nyaya yacho. Saka uyu anondivimbisa mushonga Temi akanditi zvoni iwewe mwana wako mudzi achenjere chamisina Temi pamwe chete newe. Saka izvozvizvi handisi kudya chikafu chake. Wane nguva yakati usingadyi? Ndane mwedzi. Wane mwedzi? Hembe dzako dzigara kupi? Hembe dzangu dzokupfekedza wakapfekedza? Hembe dzangu dziri kugara dziripo pamba ipo. Mumba imomo? Mukurara here musemu bedroom? Pamba pacho handisi kutogara. Murara semu bedroom here? Ndinotaura zviripo. Pamba pangu pacho handisi kutogara. Ane hondo mukadzi we anogara kupi? Ari right. Ipo pandine dombo Zautaura zviripo ka. Zvandiri kuitwa. Ndogona kutadza kutaura asi ndiri kutaura zviripo. Akandirowa nedombo panapa. Ndikunzwisisa shamani. Usapora. Motobag iyi. Akutaura motobag yacho iyi. Achitika. Akati motobag ida kuisa shuga. Achitika. Akamboibaya futi nemunzwa. Apa iwe uda kugadziriswa here kana uda kuramba nemukadzi? Handikutsanangura zviripo. Unati aiwa unati ugadzirise here muende kumba kwenyu kana kuti wauya unotiwa uchada mukadzi? Ndida kugadziriswa. Mendogara zvakanaka. Seka tugadzirise mumwe. Zvese zvautaura izvo mukadzi kana nda kuuraya nyange uri murodhi anokuuraya. Hembe dzako dzogara kupi? Dzirimo mumba imomo. Imomo. Kukuchinjira kupi? Ndochinjira mumba imomo. Chipfeko chako chemukati chiri kupi? Ndine hwani chete chipfeko chandikazi. Alright. Yararaiga. Oi. Sadza udya kupi? Sadza ndoita nekutenga. Wanda kutenga. Ko mvura wakatwa nenyota aungomwe here mumba. Aunu. Hapana chandiri kudya. Konzoke hembe chete. Hembe dzandowashika ndikwacha Wacha weka kasi unodzona dzine tsvina dziri mumba imomo. Ndodzona dzine tsvina dzitonimwe. Saka mukadzi akanaka. Aiwa ai pari zvinhu akanaka nokuti aida kuuraya adakundisira mushonga aibisa mushonga kana muhembe imoindisira mushonga kana izvo zvida uchizokwenya nemapundu akura so hanzi iwewe namata Mwari kuti upenyu hwako huendere mberi zvese zvakunditsanangurira uyu saka ndakutya ana murume mumuda upenyu mutomuda kasi munotaura zvakaipa kutaura muregetsi mashoko zvakaipa inozobuda nekwamusaka pekuti shuwa tadaro motobheki yemari akabva nditi mari chivharanisai kwakune 99 iye ne180 iye nemo150 yatakapiwanzi titenderedze tiri tese nemurume wangu zvikanzi mimi chivharanisai mari mukando kana tapedza kuvharanisa mari mukando tozoita plani yachoita sei yatichaita pandatarege ingoita zvandaita sei pandaudzwa pandavharanisa mari yemukando pandachindwa change $60 yandikapiwa makavharanisa nei neana ndikaseva kumukando alright ena ndikaseva kumukando ndefana kupiwa keshi pandavharanisa shuwa manhero akabva uye zvikanza makera ndipei change yamasana naye kumukando ndikati umukando ndikati handakuda nemari
zvikanzi ndire zvikwereti zvevanhu zvandinazo kubhindura zvandikandikutora tumbucha ndichiunza mushoko vanoti aina ndambopiwa mari biyangu akabva asumuka kuenda kuna vakadzi vese mukanda unotamba nomukanda amakero asarwa nechenji yemari mukanda zvikanzi nanamai abhana mari yatase namakera mukanda ava baba ndopa tikatanga ashuwa takanetsana zvokukrashana zvokuti ndingatobva kungoti rege ndiende kuma ndaudza atete wayo wakatipa mari yemukando waye zvikanzi ndorora shingirire zvinoita chi zvinoita musha tadaro pai saka mwana ngakurwara tichingoita se chingokwesherana ndati abakera zvokuramba tichikwesherana mwana akurwara tasetsana nguo dzekutaurwa dzakangooma zvikanzi kana kana kamwana kacho ndakafi ndopa ndikati baba nemiwo futi munogona kuita sei munogona kutofawo futi ndopakati sadza pano ina ndichagesa dzirinyira munobika ndati auraiti daibika ndaedza bakera sadza handisi kuda mbi yangu uyu akabva atamisa motobheki ipi ndikati motobheki iyoyi pakatenga motobheki ndopakatanga chi zvese izvi mari ichitohwa mushopu mangotengesa keti zvoronwa $30 ndikati motobheki iyoyika chasaraka chandada kuisa shuga igare pasi titangire pataitangira tichishanda tiri mushopu tichiwana madhora yayo ava ndopakati hawo kutotara izvozvo ndokututana nemotobheki kwamukoma mukoma ndokagara bamukura wari apa wakatotama kumba wakutogara kupi kwamukoma ndikati aiwa ini zvenguva iyoyi handite sei handifoni kana kukutsvage mubanha ndiripo muchadzoka muchadona ndiripo saka muriko ndiripo mushopu wakauya kuchishopu wachipopota ndawakuda ende kumba kwavo ndikati aiwa inandina shopu yacho iyoyo kuti ndiyako nepamba pako pakuti ndipako ndopari kuzogara chichengetera vana vako agara kudaro achiita zvaaita wakafuka kuda kuuya kumba wouya kumba hembe ndindonowacha mambo zvakutoti hanzi hembe ndiwache inhema idzodzi hembe dzakatopfekwa todzitora muwadhiropu dzandikatorongedza inini wachienda wachidzoka nyuwe yese mwana akambovhiringika usiku banguru ndakusirei varuma vakanangana neni wozoda kuzati onyeri vako pakauya ina wenyu achikutaurirai kuti kubakugarika makaita sei magariro aita vanhu avavo dai vachitaura chokwadi kana kuti dai matauriro avari kuita nhasi ani ndo yavanodai vachirarama vari kubva kwavo kuita dambudziko rokurasa mubvunzo kanya iripo mubvunzo manzwero wabvunzwa nababa ndaunzwa hanzi makaite sei mimisa vamukuru uyu kuuya kumba kwangu kwaakatoita idzi kuuya kwaakaita kumba kwazviitidza nyaya iyi kutongondiudzawo akangosvika kwavo achitaura kuti mudhudhudhu uyu ndikusiya panapa izvozvo akangosvika mudhudhudhu kanzi handisi kumira ndikusiya mudhudhudhu panapa zviri kuitika vaadzokera kumba panguva yaita kahondo kumudhudhudhu wawo iwoyo ida kutemberera mudhudhudhu wane ndobva azoya mangwana yacho kuseni ndobva akutora vaatoenda zvikanzi anotakanetsana asi zvambotiperei vaatoenda hapana chimwe chaakaita zvokunzi anogara mumba pangu ndezvokuita kugadzira haambogari mumba pangu andongosvika nguva pfupi achitenda mubvunzo babamukuru mwana tine mukoma ari panapa anzwa dambudziko rangu handiyozvo kumba kwakusi kugarika mukoma ndoona munyaya unozviri kuitika wakatora action ipi yekuti ugadzire vana nokuti wati vagara uvati wongondoziva vagara vanhu ava kwakava magariro avanoita handizvazva magariro avanoita vanhu ava kwati wongozviziva nhasi motobheka yangosiva paibhatora kuti kaenda hauteeri kubvunza munyaya kuti aiwa handibvunza kuti zvinhu zvaizva kufamba zvinova sei ukamboitawo action ipi nyaya yekutaura ndeyekuti inini pa 2023 muaugust pandikapedzisa kutaura naamai avo takazoita pane nyaya taironga paidisiwa chivhara tichibva tavada kuonesana uyu nyaya yaitika pakufamba kwataiita panyaya iyoyo munharaunda ina chivhara hatizvawo ivava saka uyu ndegoto saka tiri ipapapo tabva kutaura nyaya iyoyo uyu amainini akabva wazouya naiyei uyu wauya pandiri vanondiforera ndirikumira toenda kumasoro ndokuya pepe watotanga kutohwisa mukadzi wangu inini ndobva uyu akuhwisa inini uyu ndopandikarowa uyu chibhagiro achitona pasi awabvanauba ipapo hatisatataura tesi tine 2 years nemamanzi hatinoitaura mukadzi wako ndiwe awa uyu achihwisawo inini nyaya takambotaura isiyopamabedisiso
Mufaka zozava wauya avanobvadande torovachi torovavani asi tora tiripo protest chitaura nyaya chimira chimbodzoa kutaura rumwa nyaya yemhuri itoti mhuri yemimba nyaya ichiuya kwamhuri yaitotorwa mumbowe asi hamuna kutora masteps aikuda kugadzisa nausha vane godo nayo zvazviri chaizvo painvolva mari painvolva zvinhu zvine vhari chaiyo chaicho painvolva kusagadzikana kwezvinhu imimi murungoti izvi ndainzwa musiya zvakadaro zvichingoyera mudhuri wakauya wakapushwa wakambowiswa kwamunhu pamberi ukauya wakapushwa makazotsvaga kuti wakaendei saka mune zvimwe zvinhu zvamamuchisiya zvakahenga imba mukuru vane chigumburoka vane chigumbu chani chamaizviri kuti ava vakada kuzorwisa kubva kwakura kuti nyaya yombaumwe havanei nayo nokuti vakabviswa nemunin'ina namainini vachibvisa mukadzi wavo kuti vombaumbaumwe ivo havana chokuita nezvenyumba iyoyo vanowirirana nokuti dai vasingawirirana dai vasina kuchengeta uyu ndiye akazodzoka kwandiri akati koma zvezvingazviperi kaa madzimai akahwasikuda vari kuti iwewe futi ka usataure nani nemunhu uya achikudzana kuti uyu usatotaure naye zvachose nanhasi avanoshingirira pamba vanosvika achirwara zvokusvika ngekuti nomubasi zvakamira sei ava havazorewa kutaura saka ina achigumba handina asi kuti vaifanira kuzodzoka vakadzi vega vega vawirirana vanotaura wese vakadzi makazoite kuna maini chichiwiri panyaya yawe handitotaure navo amtauri navo 2 years nekumiri ore kana musingataure navo amaini navo munofunga nogadzisa nyaya iyi yake vanoenda kunavakunyalala vakoma mwari uibona uyu kukomanairapo mumina wangu adzimai vake vakauya kumba kwangu kunetsa zvakati nomunin'ina wenyu kati enda kutaura kuti ndiri kuya ikoko ndapinda mumotikari ndakudza ndiri kuuya pindai mubhedroom masofa tagara goni taura iwo romwapa gadzisa apa nepapa nepapa ndozvinoita mukoma zvamaifanira kuita baba murume ashure mukuru ini handitauya munin'ina atitaura tichigadzirisana tiwirirana kwemuchaikutarisai kuti muchichiedza mhuri dzese chii vakadzi venyu vakadzi vavo mhuri dzenyu motaura kuti zvapera mangowirirana muri dzechese ndiyakouya kwandiri akanditi ndinokumbira vegere pazvozvakakuitai handiti iyeka ati madzimai angu ka ndavati itai kuti tiwirirana mukoma kwemakati tichiedza mhuri dzako dziuye titaure pamusoro ava havabvume ndakaenda kuna mukoma ndikati mukoma ndiregerere baiba tiregererane handiti adzimai vangu ndikavati adzimai zvezvi zvatakaitirana zvezvi tiregererane zvikanzi hazviite kusvika kufa kwangu kosabuku hakuna iwe shamwari uyu mukadzi vanomutora musamboka kana achiramba kuteerera mutemo yemusha wako iwewe iwewe hauna kunhonga munhu mupasanga anohama dzangu dzake hakuna musha usingarwiwe ezvikada kubvunza vanhu vese ava anotaura kuti ndachena musoro pamusha pake pasinombodwa ndiani hakuna ndiri kuti iwewe waifanira kuenda kuna baba kana kuna atete vemunhu shuwa pamba takarwa tikadai but ndiri kumuti mudzimai vangu hatidzokei kuno vamwe kuti tiyanane musha uende kumberi asi mukadzi wangu ari kuramba vaiuya ana atete vake kana kuti ana asekuru ugadzirisa nyaya iyoyo but iwewe wakangonochena kune mukoma wako wasiya mukadzi wako tsana vakauya kumba vachitigadzirisa nyaya yekutukwa neiyoyo yamukoma handiti ndikati tsana amaikeraka havasi kutaura nani namukoma handitika ndavambowati mimi siyana nezvamukuita izvi
tsana awa ndikawatsanangurirawo awo akaramba pamberi patsana. Alright, vanhu vachazi nyaya inodokerwa chitaura. Amai. Nyaya iripo pana pamukuru ava. Amai. Manzo mashoko etakuira kwamuri. Hachadzinyi manzo. Ndizvo zvoga. Mimi andimuda muchauri. Saka hamudi kutongeka. Hamuteerera varume. Kwanza dzinyi pakaita nemana kuti muchingotsana vachitaa kuti andi mugadzire nabanguru wenyu. Musoro changamira zvidzirizvo nyaya yakainga njazi. Zvakaitika inyaya yekuti inayo yakatanga kuti kushopu. Awo pamukuru wakauya. Vana ndevana. Wangova neshopu pasaidi wangu wake kuti matakishopu tokabatana. Pamukuru wakauya zvikanzi ameni ndodhi rinotonhora. Vanati hamuna great rinotonhora. Pamukuru wandopa wakavhura mushopu mawo. Vaona tumatombo tanga tiri mushopu mawo. Watanga kushabuda pamukuru ndakagara pavhuranda siporo. Vanhu kuti apasa kuenda kunganga kwawo nekuti maprofita zvakachipiwa muna mato kuti nisatengewe chichi panapo. Shoepo panjina ukwanisa kudai. Awauya ndati bamukuru zvizongo achitaura panapa shanga siyanei nazvo. Saka tezvoda kuzotanga kurwara. Watanga kurwara. Ivo bakera vane dambudziko ravanaro vaitorwarawo. Saka iti kuseni waifamba chino maprofita yonomutsawo. Wakawamutsa ipa pane problem kuti kana wakarara wakatomutsiwa hawachatokwanisa kufamba. Ndipo ndapinda kuti munyingina nyata asi ukwanisa kuita sei? Asi ukwanisa kubuda. Ende iwo zvawagara waitoziva ndakatozvionawo zviripo. Ipapo ndo panikaita dambudziko kuti ndikupindure chi enzi kuya kuramba kunofamba notakaita sei akaromba. Ndisipo ndena mukando ameno mashoko yawo akakandidzana yemuna matebhe abude kunzi yonika mukadzi kakuti apasa mutsvagira muna mato chikanda kushopa kuti tisatengera. Awa pandakabva kumukando kwebhonzi. Ko kana watara izvo zvati wafamba watori asisi wangu ndikati kate nyaya. Mune dambudziko mese. Dambudziko rekuti hamusikuwirirana ndizvozvo. Iyo mukadzi uchikumuda here. Ndinonyanya pa vanhu nguva yakareba yekutaura. But pamba chiti ndakupa nguva yekutaura ka munomutora zina basa. Anondida. Unomuda here. Unomuda here. Inini ndoshika upenyu wangu andikwanisi kudzokera naye kudzokera naye. Uchikumuda here. Aiwa shada. Auchada. Uda kumuramba. Nasi. Unokwenda ari kuramba wati unotanya yemukanda uda kuwesta zvinhu watakutengesa zvinhu saka inini ndiri kupa mukanda kunyingina yewo chimbomira iwe une makore mangani kwamai mune mangani useu utombo ne 55 kurasika sei chi aiwa sei wewo neji yako kunyanorasika stere handisi kuona nyaya inoparadzirwa imba chi uri kukurirwa here inini kwangu mba ndinotouraiwawo kuti asi ndokudya chikafu izvo ndinodya chandasibikirwa namai vako andikwanise kudya chikafu andinomisa nguva yakareba achiti anondisina mutemi wambonzi wewe nomaitira ari kuita ka anondiuraya iyo shamani wabhoti munomuda watagadziswa ndizvo naye mpauya muno matiudaita sei taugadziswa ka iyaya yogadzisana here yasiyana nyaya yatamunomuda kugadziswa iwe uda kuti mukadzi wakuti mugadzise nhasi iwe uchinzwa abhurwa kwavachinzwa udzokere kumba nemukadzi wako ndibatsirewo andikwanisi akwanisa vana anoda kutaurira nezvaari kuita andikwanisi unohotokupa kwashamusukadii mabva kupi kwemini mburwi mashopusenya ari kupi pinduka village pasira pana mazomarema okay ndo nyaya yakaifarwa kuirwa nasabhuku pamiri ndo nyaya yakatongwa kuvhileji uyo akumanikidza mukadzi kuti handichada nyaya yako ndaipiwana sabhuku hapa wandira nemwana kurwara ndiyo munozoya sabhuku awe because I think nyaya ikai indorisimita masabhuku angu pane zvokutaurwa pamusoro papo iwewe murumo afona pamiri makuseni achi pane munhu akuramba mukadzi but akumuramba pasina mhosva haina kutongwa village nyaya nyaya yavo haina kutongwa village yakatongwa ndoda maminitsi enyaya yakatongwa kuvillage handisi kuona chikuparadzana imba mukadzi is bound
kubhasta kana kuti westa mari ati munhu aself-centered anongofunga zvake chete chidudu chinokuisa accident kasokaronga upenyu hwako chaiwo unoenda mberi usa uchizisa mari kumudhuri than kuisa mari kumota unozvisiya here kana kuya kwatangoita zvounautaudzwawo kuti kune mataya asi chinhu chandinoda kutaura ndiri chinhu chinorwadza ndoda kuti uyu mwana uyu anatsano akwanise kuudza inini tezvarawo kuti tezvara kana ndiri kuenda kudare ende handina chiuviri chandikapiwa mumaoko mangu muchandinoziva kuti uyu mukwasha wangu but ndati wamugadzikwa muno mudare unotaura kuti pfungwa munyono ichitaurwa padare izvozvi ndinoti vana twasikana ndinoti vakadzi vamanota nhasi hanzvadzi yangu yonzi ine vana 2 tsana wangu anenge vatora vakadzi vasvika 3 vachiramba uyu ndio chingani vanenge vaita basa sana matibvunze isu uyu ndio chingani ndio chi3 une vana vangani une vana 4 uyu ane 2 akaenda ne1 mwana 1 yo vese vavada kuura ine temiki avo novazera tindokautarisa